Mhuri yeZimbabwe kurasikirwa nehama kana neshamwari zvinorwadza. Kurasikirwa nemuneibha wako ungonzwa vichinzi nhingu yawe wangoitaura naye azofa. Zvinhu zvinorwadza. Ndinokumbira usubscribe utena on the notification bell so that pandinoramba richidzoka nezvimwe zvirongwa pandoramba chidzoka neamwe maupdates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti ndati subscribe ndati tenei on the notification bell. Vadika ndauya nesad news. Pane musoja wemuno muZimbabwe anga achigara muguta reHarare kuNorton. Ndokwanga kuchigara musoja uyu. Zvaanga achigara kuNorton, musoja uyu akawanikwa mumba maaigara akafa. Zvichireva kuti hapana aita check-up achionawo kuti hama yake iri sei kana kuona kuti musoja uyu ari sei, aiona kuti murume uyu ari sei. Munhu aingozviraramira life yake. Waindati hapana aiona nezvake. Musoja uyu afira mumba. Vanhu vakazonzwa kunhuhwa kwaita pamba apapa. Pavakazonovhura imba iyi, mapurisa pakavhura imba iyi, pakashedzwa mapurisa akavhura imba iyi, zviri kunzi bhodhi yake, mutumbi wake wainge washata. Zvinorwadza, zvinosereresa. Hapana ari kuziva kuti musoja uyu akanatsokufa nei, nenzira yei, airwara nei, but zviripo ndezvekungoti akawanika mumba akafa. So da kusiya muchiona vhidhiyo vanhu vachitaura maitikiro azvakaita kusvika pakuvhurwa dhoo remba make maaigara. Inosa Hatirari, ndafunga kukusiyai. Much love. Ndo pakazovhura dhoo nemapurisa. Mapurisa ndiye akavhura dhoo. Chakaitika ndechekuti pakuvhura kwakaitiwa mapurisa achivhura dhoo, avo vakanga vadongorera mumba, vaona kuti zviri kunhuhwa chii, ndipo pavakadongorera nepawindo kuti vaone kuti chiri kunhuhwa chii, ndipo vakatoona munhu akarembera. Ndipo pakazondifonera inini kuti todii. Iye mukadzi ndiye akafona achiti murume wanga asi kudaira foni kumusha. Iye fonera munext wangu kuti pane murume wanga asi kudaira foni. Baba tori kuti Heavens asi kudaira foni, because amuti Heavens asi kudaira foni. Kana mamuona mumuudze kuti chi andifonere. Wakangodaro ndipo pakati isusu murume wakari kubva muso wakaenda iwewe kusvika nhasi udzoke, hatina mbovhira kusvika nhasi ufone iwewe, hatina mbovhira takamuona murume wako pamwe ari kubasa. Ndokupedzisira kutaura kwakaita. Saka after that wakazoti masikati wakanza hwema uyewo watotanga, asi ndio muso wakatanga kunzwika hwema. Iwo muso wakatanga kufona mukadzi, ndio muso wakatanga kunzwika futi hwema uya. Ndipo pawanakazofonewa inini ndiri kubasa kuRadiator. Ndigadzira mota kuRadiator. Saka ndarotora ndikuti kati ini ndiri kure. Zvamakuita imi ndakuchifonera mapurisa ari padhuze, anokwanisa kuuya ipapo. Andazofonera namaibhutu, ndazofonerawo ari kustation. Wazokwanisa kukomekitawo nomumwe wanga anga ari kunoku ari next. Ndipo paakazofamba wazosvikawo kubva wazotorana. Ini bva ndazosangana nawo wachiti takubva anokueva tazongoya panapa. Ndipo pakazovhura dhoo nemapurisa. Mapurisa ndiye akavhura dhoo. Chakaitika ndechekuti pakuvhura kwakaitiwa mapurisa achivhura dhoo, avo vakanga vadongorera mumba, vaona kuti zviri kunhuhwa chii, ndipo pakadongorera nepawindo kuti vaone kuti chiri kunhuhwa chii, ndipo pakatoona munhu akarembera. Ndipo pakazondifonera inini kuti todii. Asi that ndipo pandakazofamba pandaenda pandadzokera nhasi patasvika parizvino izvi. Saka isusu ndakangomirawo ndiri ndega nanhasi. Ndini ndandiripo, pakauyawo ivavo wemapurisa akasvikawo akaitawo zvaakaitawo, vakatora munhu vakaenda naye. Pakazouyawo military, vakauyawo kumanheru vakamirawo vakataura neni, vakauyawo kuma1-2 koko usiku. Vakandibvunzawo, ndikavati tarisai ndizvo zvazvipo. Vakapinda vakavhura windo vakatarisa, because windo ranga ragara ravhurwa. Vakatarisa vakaona kuti zvishuwa munhu akaita sei, akazvisungirira kusvikawo parizvino nhasi. Azotakurwa nhasi? Akatakurwa nezuro nemapurisa wemilitary avo masoja. Ainwa doro here Heavens? Ainwa doro. Komadrugs? Madrugs handina pandakamuona achiaputa, asi kuti zvinogona kudaro nokuti maitiro acho hatisinganzwisisi kuti zvinodaro, nokuti zvinhu zvemunhu amwa doro nezvizvi zvakaita kakusiyana. Saka tinogona kungofungidzira, noti kuti tozviziva, nokuti handina mbobvira ndakamuona achiita izvozvo.
asi doro ndakamuona achirimwa. Ndine urombo baba. Tadzwa kuti hanzi akambotevera mudzimai akanopwanya akanoita violence kumusha kwomudzimai, makambozvinzwa? Zvakazoya zvichingotaurika, inini handina kuzviona. Alright. Asi kuti ndakangozvinzwa kuti ndio zvaakaita, asi inini handina kuita sei, handina kuzviona. Aiwa, ndinotenda baba. Naita henyu nematambudziko. Hanzi chiko chaitika kuna Ganasa? Ganasa havana unokwanisa kutsanangura nekuti shamwari yavo vaimwana wakapedza risi mugore kakona, ndiwo waikwanisa kutaura naye, hapana umwe wawaikwanisa kutaura naye. Saka kuti muzive zvamunetsa nezvaita kuti azviite izvozvi, hapana anoziva. Akaguma kuonekwa rini kubva azowanikwa nezuro apa atoipa kudaro? Ndakamuona mande munhu zokumatu 5 ndichiperekedza baba anyasha vanogara panapa patakagara panapa, tikamhoresana pamhiri apo pachichi yaya yemaoko yairi pavakamira, iwo achibva ikatanga isite chindo katanga namuvanyasha, ndo pandakapedzisira kumuna nokutaudzana ipapo. Hapana kutozozwa kutongoziva kuti wakafungirira. Anga ane mhuri here muno? Angana tanzwa ana mai vachiti hanzi wairova mudzimai wangu akatotiza. Mama akambosanganawo nazvo here? Inini papapapa ndingangombogara ndakasangana navo, asi ndaingozwa kuti mukadzi apa asina wacho waenda musha kwake, asi handina kumbosangana nenyaya yacho.